Client, zviri sei? Inini ndiri right kunoku kwandiri. Ndine urombo kandakanzwa kuti wakapona neburi retsono. Watsomwa. Ya, zvinowanikwa. Zvinowanikwa. Inini ndanga ndisipo, ndanga ndakambofamba. Tanga tiri kuTrabablas. Tanga tiri kuTrabablas Client. Unoziva hama dzangu vanhu vekuZimbabwe dzimwe nguva kutaura chokwadi ka ngatidzidzewo kuvawo vanhu ka vanenge vakamuka zvakanaka nekuti ndikarangarira nyika yedu isusu inyika yevanhu vane chikoro chinovhura pfungwa chaizvo chaizvo, nekuti malevels anosvikwa nevana vemuZimbabwe even kune akagumira form 4 chaiye O level anenge aine pfungwa dzakasvinura zvekuti kune dzimwe nyika zvinotoda chikoro chakawanda kuti vasvike palevel yemunhu akasvika muform 4 yemuZimbabwe. Vanhu vemuform 4 vakachenjera chaizvo chaizvo. Asi pakuzochenjera zvekusvikira pakuvhunduka Trabablas, musadaro mani imimi. Round about chinhingiri ndinoti chiinterchange zviba flyover zvokuti mota dzinoenda kudirection iyi dzinoenda nekuku, dzimwe dzichienda kudirection iyi dzinoenda kudirection uku dzisingadistebhane nedzimwe dzinoenda kune opposite direction, dzimwe dzichipinda nepasi, dzimwe dzichienda nesaidi, dzimwe dzichienda nesaidi. Ndokubva chapiwa zita zvikanzi Trabablas kuti zvityise. Ndobva patorwa mari yakawanda stereki, zvekutoti mumwe anotonyora song yekuimba nezveinterchange. Aiwa. Izvi zvinonakidza izvi. Zvinokunda kungoma kurira chaiko. Ndisiye ndiseke. Ndiri right zvangu. Vana veZimbabwe. Ndanga ndiriko. Ndati ndanga ndiri kuTrabablas. Ndiripo. Ndadzoka asi urombo hukuru nekunzwa kuti pane zvakanga zvawira mukomana unoyu Client uyu. Tanga anyura. Ya. Zvinowanikwa ndo mitambo yacho. Havadika kuti titaure kuti vari kutadza. Vanozviita madzimwari ivo pachezvavo. Kana vaudzwe kunzi vanotadza nekuti ivo vanoti havatadze. Saka zvino manje isusu tinoziva asingatadze manje. Kuti asingatadze haasi pasi panapa. Asingatadze ari kumusoro kudenga. Tabva ziri kutumira ana gamba akwe. Kuti vaite basa rekuvhiringidza vana munomu muSouth Africa munomu. Emi. Ndatombokunzwa zvangu uchiti une apology yaunokumbira. Unokumbira apology kunani naiwe Client? Izvozvi takanyarara zvedu tiri low. Ini ndiri kunyanya kufokasa nezvenyaya yekuti mukomana dai zvikanzi anokunda abude chete. Ndo nyaya yandiri kuda, ndiri kunyanya kunzwa ichindipisa moyo wangu inini. Kwete zvimwe zvese zvakawanda izvi.
plus nenyaya yekuti vanhu tinofanirwa kuti tibatane. Ndo imwe nyaya iri kundishungurudza chaizvo chaizvo yekubatana kwevanhu. Hatirwire zvekuti ndiite vanhu vakawanda ndichienda nekuuku. Aiwa, endai munotsvaga mabasa vakomana, musaite basa rekuda kuvhura-vhura tumapati netumagurupu nekuda kutsvaga mari dzemahara nenzira dzekudzvanyirirwa kwevanhu. Imi muchiziva kuti kune vamwe vanhu vanenge vari mumajeri umu vanoda kubatsirwa kuti vabude mumajeri vachisungirwa mhosva dzavasina. Utsinyewo uroyi, hatidi kunyeperana. Ini handina basa nazvo kuti takambotengerana wawaka, ndo chandakanakira. Handina kumboipa, ndakatonaka stereki. Handina basa kuti takambotengerana wawa. Kana wakuroya ndinotokudza kutoti iwe waamuroyi mazuva ano, iwe waakudya vanhu, wobva watsamwa, chekundiita hapana. Handiti unozviona. Inini chandinoda chete, chandiri kutarisira ndechekuti vanhu vave nesimba. Simba rinobva mukubatana, rinobva muunity. Kwete zvekuti vanhu mukanzwa mumwe munhu akatanga kutaura zvaanotaura motanga kuteera iyeye, akatanga kutaura mumwe akatanga kutaura zvaanotaura achienda neuko maakutanga kuteera iyeye. Izvozvo zvinokusiyai musina chamuinacho. Handiti muri kuzviona? Zvinokusiyai musina kana direction. Tinoramba tichifa nenzara tikaita zviito zvakadaro. Hazvisi zviito zvekuita panguva yatiri inoyi. Tinopera nenzara, tinopera nenhamo. Ana baba naana mai vangu, madzikoma nevanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu mese, tinofa tikapera nenhamo. Zimbabwe yakatorwa nerevolution kubva muvachena. Yakatenge iri revolution. Zvaitooma chaizvo chaizvo zvichitaurwa nevakuru vanototi kwanga kusina social media, saka paitotumwa vanhu ma20 kilometers, ma40 kilometers zvekutogona kufamba ma2 kana ma3 days kuti paite message inenge ichida kudeliverwa from the point to point. Zvinhu zvichinetsa zvichiurayisa. Asi nhasi munhu wakutogona kuti uri mumba mako kana kutongopinda mutoileti kana kutongotiza woenda kunomira pamusoro pegomo nechivhitivhiti chako mumaoko, wobva washare message yezvinenge zvichifanirwa kuti zvinzwikwe nehama. Iadvantage iyoyo yakanaka stereki yekuti tikwanise kupanana information nguva iripo, tichibatana tichibatanidza vanhu kana tiri makomrades erevolution. Hapana chimwe chiri kudiwa. Signal haigone kuzotakurwa nevanhu vakaparadzana, nevanhu vasingazive kwavari kuenda, vasingazive zvavari kuita. Inini ndakataura ndichiti ukaona munhu anotaura kuti inini handina chekuita nanyoka yemabhunu, ziva kuti munhu iyeye haana chekuita naComrade Bombshell Ernest Geza. Ziva kuti hapana kana kwaari kutombokuisa munhu iyeye. Munhu ari kutotsvaga mari nekuda kwako iwewe. Ukaona uchinzi ngatiite macontributions nemunhu akadaro iyeye, ukaona zvichinzi ndine vakuru, mubvunzeka kuti vakuru wako ndevapi, nekuti mukuru wako anofanirwa kutonzi anonzi nyoka yemabhunu. Mukuru wedu isusu werevolution ari mujeri. Ndiye mukuru ari pamberi pedu isusu. Aine vakuru vari kumberi kwake, mawar veterans, ana Comrade Bombshell Ernest Geza. Zvinhu zviri simple, zvinhu zviri pachena. Handitika isusu tine direction inotozikanwa kunzi tiri vana vani. Isusu tiri vana vaGeza. Isu ndo zvatitori. Isusu vana verevolution tiri vana vaGeza. Inotonzi Geza revolution, kureva kutoti hakuna mumwe munhu ari kumberi kwedu isusu kunze kwaComrade Bombshell Ernest Geza. Handiti vaine vanhu vavainavo vari behind, vamwe vasingakwanise kudiscloswa mazita avo,
nekuti izvozvo hazvinei nechekuita nezviri kudiwa pagiraundi. Zviri kudiwa pagiraundi kusunungurwa kwevanhu kubva muupambwa hwekupambwa kwavakaitwa, nekuti nyika ikai iri mumaoko mevanhu. Nyika iri kutoranwa setakshop nevamwe vanhu. Tarisai zviri kuitwa naTagwirei, vana veZimbabwe. Imimi munofunga kuti munhu ane hutsinye hwakaita sehwakuda Tagwirei akanzi izvozvi aenda pachigaro chekuti avharidzire umbavha hwakaitwa from 2017 nezvigananda izvi, munotarisira here imimi kuti nyika inosununguka kana kuti nyika inobva yatoita wese? Nekuti izvozvi vari mumisheni yekuda kuti vakwanise kuvhara malupholes ese anogona kukonzeresa kuti vabviswe muzvigaro zvavari. So then vari kufungidzira kuti pamwe pachaitwa marecoveries ezvese zvavakaba. Ndosaka muri kuona vari kupusha agenda yavo yekuisa Tagwirei pamberi, kuti zviite kunge pachinjwa munhu. Panenge pasina munhu achinjwa, panenge patoiswa munhu ari wese. Handiti muri kupaona? Saka zvese zviri kutaurwa izvi zvichinzi chichi Tagwirei this, Tagwirei that, nezvamuri kuona zviri kuitwa naWiki Chief izvi inzira yekuvhara kuti zvisabude pachena, nekurambidza vanhu kuti vabvise vanhu vari kugrebha power nechisimba, varambe vari mupower. Kana kuti otherwise, kana vakazonzi vabva vanenge vari safe, zvekuti pane mamwe maproperties anofanirwa kuti azorikavhwa achidzoserwa kugovernment avakatora vachiaita personal. Handiti muri kupanzwa? Nezvimwe zvinhu vakaba zvinhu zvakawandisa, vakazviita zvavo zvinhu zvese zvakaiswa mumazita. Tagwirei ane zvinhu zvaainazvo zviri mumazita ake zvisingafanirwe kuva zviri mumazita emunhu. Zvinhu izvozvo ndezvenyika, ndezvegovernment. Chinonzi government ndimi vana veZimbabwe, kwete Mnangagwa Kabau. Aiwa, haisiriyo government. Government vanhu vemuZimbabwe. Government iconstitution. Kana pasiri kusenzeswa constitution yezvinodiwa zvine chibvumirano chevana veZimbabwe, zivai kuti hapana government ipapo. Saka vamuri kutaura imimi muchiti government, hapana chiri kunzi government. Vanhu vari kurwisana futi pachavo, nekuti izvozvo ndichitaura vanhu vari pastage yekusawirirana muparliament chaimo. Mupolitburo umo makaoma, vanhu vari kurwa. Handiti muri kuzvinzwa? Hapana pavari kusangana pari kuzosara nyaya dzacho dzichipera zvakanaka. Yangowo nyaya yekurwa chete, kureva kuti hapana chinonzi government so far. MuZimbabwe muchiri neproblem hombe inoda kugadziswa, nekuti nyika kana isina government, vana veZimbabwe, hapana kana chinhu hwani chinofamba. Wamuri kuti president uyu haana kana chinhu hwani chaanogona kunomirira kune dzimwe nyika kuti Zimbabwe ibatsirwe, nekuti havasi kumutambira nekuda kwesituation yezviri kuitika. Ndosaka muchiona aine hasha yekuti vanhu imi muri kuramba muchitaura, handigone kuenda kunze uko kundonyepa uko kuti ndipihwe zvimwe zvinhu zvekuzoba, ndo pane nyaya ipapo. Saka inini ndinonyanya kufarira stereki ana Kulient ava nana DJ Hole ava ana KG Madokero nebasa ramunenge muchiita riya rekungozvitaura sezvazvakaita pasina kutya. Handiti mapaona manje? Information muchiiwana, muchifidwa, muchiita sebasa renyu, pasina munhu wamuno owa apology. Izvozvo zvakatongokwana, ndimazviona vakomana. Saka rambai muchiponda basa vakomana. Inini handigone kukujajai,
Mastudios amuinawo ndenyu. Basa ramakaita imimi nderenyu. Basa ramuri kuita nhasi futi nderenyu. Hakuna munhu akakutumai kuti muite zvamuri kuita izvi. Asi muri kuzviita nekuda kwokuti imimi mune mwoyo wekudawo zvakanaka munyika menyu. Saka ko ndinogoti mune problem papi ipapo naye ana DJ Holly nana Client. Handikupei mazwi ekuti mutaure imimi. Handikupei pressure kana kuti chichi kana kukuudzai kana kukurambidzai. Munogona kujaja kana inini chaizvo. Nekuti mimi makati muri kuita journalism handiti ndo zvamakati muri kuita muchiya pano pasocial media. Saka tinokubvumidzai kuti muvhete zvinenge zvitaurwa nemunhu wese. Chero ari Traore, General Stole, Mudzingwa, inini wacho zvichazotaurwa naMudhara nezvichataurwa nana Baba Mapengo vese ava. Muripo nekuzvienzanisa muchizviongorora. Kana paina anenge akunetsai kutadza kunyatsonzwisisa nezvake, munomutora mubva mamuisa patebho mubva manyatsotaura naye vanhu vese vachinzwa kuti ko iwewe zvawakuita izvi zviri kubva kupi, toda kuti tikunzwisise, vanhu vanzwisise direction yauri kutora, nekuti tiri kuona kunge une imwe direction yauri kutora kana kuti une zvimwe zvinhu zvauri kufunga iwewe. Munhu obva ataura zvaari kuita, then vanhu vojaja. Nekuti anojaja hamuzirimi handiti. Hamusi kujaja vanhu kaimini. Vakomana imi. Ari kujaja vanhu tisu vana veZimbabwe tinenge taakunzwa zvinenge zvataurwa nemunhu. Kuti uyu munhu zvaari kurotomoka izvi haiwa hatipindirani nazvo. Hatimire naye. Tobva tamuramba manje ipapo. Saka hapana munhu wamunoowa apology vakomana. Rambai muchiponda basa. Ndini ndiri kudaro handiti munondiziva ndotaura ndisingatombotya. Ndototaura zvangu ndisitomborina kana fiye. Rambai muchiponda basa. Hapana chekumirira kusvikira Zimbabwe yasunungurwa. Vanhu vari kutambudzika vakomana. Izvozvizvi ukapinda munyika yeZimbabwe so, uchiona mararamiro ari kuita vanhu, unotombozvibvunza kuti saka vanhu ndo vakatovhota zveshuwa. Tozvibvunza so. Shoshuwa vanhu vakatovhota vachitovhotera upenyu hwavari kurarama here? Upenyu huri kuraramwa munyika hakuna upenyu hwakadaro mune dzimwe nyika. Chero dzimwe nyika dzikazonzi dzine nhamo, but hatisati takamboona upenyu hunorarama vana vemuZimbabwe kuti vanhu vanorarama vari mujeri. Kuti pamba pako panenge pangori pajeri. Hauna kana rusununguko, hauna kana chi. Imi taura chokwadika. Vanhu kutaura chokwadika. Comrade Morgan Tsvangirai vakatomboti chinjai maitiro. Vanhu chinjai maitiro kutaura chokwadi. Munofanirwa kufarira upenyu hwakanaka so hwakasununguka. Upenyu haunzi tinotora munhu tomuisa pamberi pedu toti tinoda kutongwa. Shuwa vanhu vangakumbire kutongwa nemunhu. Kukumbira kutongwa chaizvo kuti tinovhotera munhu kuti ngaatitonge. Uchitongerweiko? Une mhosva here unoda kutongwa? Munyika munofanirwa kuita vatungamiriri. Morgan Tsvangirai akati inini ndinoda kutungamirira vanhu. Nelson Chamisa akati inini ndinoda kutungamirira vanhu. Imimi vanhu mese makazvinzwa vanhu vachitaura vaiti vanoda kutungamirira vanhu vaisati tinoda kutonga. But pane chinhu chinondishamisa, vanhu vanodzosa word rekuti kutonga. Nelson Chamisa akabuda achiti tinoda kuti titungamirire vanhu, tinoda leadership yakanaka. Unoona vanhu veZANU-PF vakutanga kutaura nyaya yekuti ari kuda kutonga. Akambozvitaura rini kuti ndinoda kutonga? General Chiwenga vakataura nyaya yehutungamiriri. Unowanzwa vachitaura nyaya yekuti leadership. Unonzwa vanhu vakutaura kuti aiwa Chiwenga arida kupinda pachigaro ari kuda kutonga. Chiwenga akamboti ada kutonga kupi kwemini? Ndakabvira kare ndichitaura ndichiti haatomborina kana nzara yezvigaro zviri kutaurwa nevanhu izvi. Ende hamuna kana kutombobvira makamunzwa achitaura nemuromo wake. Murume oya achiti aiwa inini ndoda kuti nditonga, inini nyika indoda kuitonga.
vachiwenga vanongotaura nezvekuti aiwa nyika inoda kutungamirirwa zvakanaka, vanhu tienzane mumagariro akanaka munyika yedu nekuti takairwira, tinoda utungamiriri hunobvisa corruption. Asi izvozvi vanhu vari kuuya vachipindurudza nyaya. Vanhu muri kuchinjirwa nyaya kaimi maZimbabwe, muri kunzi mimi Chiwenga ari kuda kutongai, mobva matanga kurwa naChiwenga. aChiwenga havana kumbobvira akati vada kutonga munhu. Imimi ndimi makaudzwa nezvigananda izvo kuti aChiwenga vari kuda kutonga. Ina handina kumbonzwa aChiwenga vachiti vada kutonga. Unoona munhu anotaura wedhi rekuti kutonga munhu iye haasati aziva kuri kuda kuenda nyika. Haana kana even vision yekunofanirwa kuenda nyika munhu iyeye. Achitaura nyaya yekuti vaChiwenga vanoda kutonga. VaChiwenga havasi kutaura nyaya yekutonga, vari kutaura nyaya yekugadziriswa kwenyika, pabviswe corruption. Handiti. Saka kana vachinzi ivo varinofanirwa kuti vaiswe pamberi nevanhu vanenge vachivatsigira, zvinenge zvichireva kuti vanenge vachiiswa pamberi pekutungamirira direction yekuti toenda nekupi kuti tibvise corruption. Tipe Mudhara Chiwenga direction yekuti vanhu vozvifambisa sei. Ndianani vanhu vasina kunaka ndivo vakashanda nevanhu mugovernment umu kwenguva yakareba makore since 1980. Handiti ndo zviri kutaurwa nevanhu vari kusapota aChiwenga kuti tinoda kuti atitungamirire, achitiudza ndiye ari padhuze nevanhu ivavo, ndiye anoziva kuti who and who. Handiti. Saka kana vanhu vataura zita remunhu wavanenge vachiona kuti ari kutaura zvinhu zvakanaka, vachiuya naro pano pasocial media kuti ko manzwa here zviri kutaurwa neuyu, ari kutaura kuti zvinhu zviri kufamba so, ari kutaura kuti izvi ngatibvise munyika, izvi neizvi ngazvibve munyika. Zvobva zvanzi nevanhu vakachenjera kwamuri imimi manje, nekungwara kwamunofunga kuti makaita ikoko, mobva manzi ati ari kuda kutonga. Unochinjirwa zvinhu zvataurwa nemunhu zvawanzwa iwewe unyatsonzwa kutoti munhu haana kumbotaura zvakadaro, wobva waudzwa kunzi hanzi ati ari kuda kutonga. Ari kuda kutonga chii? Ari kuda kutonga chii? Vanhu vanotongerwei? Vanhu vese vari kurwisana neMnangagwa Kabau iyi vari kurwisa nyaya inonzi kutonga. Saka imimi kana muchizviziva imimi kuti general haasi kuwirirana neMnangagwa Kabau, vari kurwisana naTagwirei, vari kurwisana nevese ava nezvigananda zvese izvi zviri kubira nyika. Vari kuda kubvisa nyaya inonzi kutonga, nekuti vanhu vakatonga vanoita kuti nyika itambudzike, ivo vachidya vachiguta, nekuti vanenge vachida chinonzi simba. Saka haukwanise kuzova nesimba pane vanhu vakaenzana newe. Unofanirwa kuti vamwe vanhu vese vaende pasi pako to make sure kuti iwewe ndiwe unenge uine chimuti, vamwe vanhu vese voenda pasi pavo so that you can rule them. Unovatonga. Handiti muri kupaona? Ndo zvinhu zviri kuda kuti zvibviswe muZimbabwe. Handiti. Corruption yese iri kutaurwa iyi, ichinzi ngapabviswe corruption, ngapabviswe corruption. Vanotozviziva kutoti corruption ikatongobviswa vatobvisirwa kutonga kwavari kuita. Saka hapachisina chekumirira, havachisina basa, vanenge vangofanana nevamwe vanhu. Handiti muri kupaona manje? Saka ivo manje nekuti vanhu vaya vanoda kutonga, vanobva vakuudzai kuti aiwa munhu uyo ari kutaura izvozvo ari kuda kutonga nyika inoi. Aiwa, aiwa. Musapindurudzirwe nyaya, imi muripo hamuna kurara kavana veZimbabwe. Munonyatsozviziva imi, muri kunyatsonzwa nyaya dzese dzichitaurwa, ende vaChiwenga muri kuvaona, vachamisa muri kuvaona, ana Job Sikala vese ava muri kuvaona vari kuuya vachikotaura, vari kutaura nezvekuti leadership. Vana vadiki chaicho vana Fadzai Mahere, ana Gift Ostalos vari kungofamba vachingotaura nezvenyaya yekuti leadership. I still remember musikana uyu anotogara achidaidzira panhingirikini pake, ane kapolisi kake kaainako so Fadzai Mahere ane kamwe kaslogani kake kaanongoti we need new leaders, haana kumboti rulers. Saka wamunoti ari kuda kutonga muZimbabwe ndiani kunze kwaMnangagwa naTagwirei, nekuti ndo vanhu vari kuda kutonga muZimbabwe. Saka vana veZimbabwe, zivai vanhu vari kuda kutonga Zimbabwe, muvasiyanise nevanhu vari kuda kutungamirira Zimbabwe. Kune vari kuda kutungamirira nyika yeZimbabwe, kuilidha,
to a new direction inova ndiyo direction ine huchi nemukaka. Kune vanhu varoda kutonga vanoita kuti mese vanomeka sure kuti mese munofanirwa kuva wiki, nekuti imimi hamukwanise kuti mutongwe kaimimi kana musiri wiki, saka munofanirwa kutanga mava wiki. Saka mukatadza kuva wiki vanokuwedzerai futi kuti muve wiki. They will make sure that kuti vacharwisa nepese by all means kuti imimi muve wiki, so then they will rule. Handiti ndonyaya ingoripo chete, varoda kungotonga. Handiti vanhu vanotonga, gedzai ndikutaurirai vana veZimbabwe, vanhu vanotonga havadi kuti mumbova vanhuwo vanenge vari independent. Imi munozoti muri independent papi imimi kana muchitongwa? Zvoto ndo pepe pataizoramba pepe last year. Tarai kuti imimi munoenda kuindependence yechi imimi muchitongwa. Ndozvatairamba zvese zvana independence. Last time zvimwedzi zvakapera ndiani April apa pamusi wa18. Tikati muri kuenda kupiko imimi muchitongwa? Hamuna vatungamiriri muri kutongwa, muri kuramba vatungamiriri muchidzosera vatongi panzvimbo. Imimi mobva maenda kuno-celebrate independent. Zvinhu zvacho hazvienderani. Handiti muri kupaona manje. Izvozvizvi unoona vanhu vachiti hey heroes. Magamba acho ndeapiko? Pane nyaya dziri kutaurika zvakutanga kutaurwa. Hanzi ana mbuya nehanda. Inini sekuru wangu ane musoro uriko kuBritain uku. Zvakanzi toda kuti timboona kuti anofembera sei munhu iyeyu. Vakatora musoro wasekuru wangu ukaenda. Ndiri kutoudawo. But kuBritain kwacho haukamu kuti vanhu vakatora musoro yemadzitateguru edu kunoku vanoenda ikoko vozotaura kuti hanzi toda kuti imi muzotora, kana kuti ava ndo varoda kuba, nekuti vanofanirwa kudzosa ndo vakatora. Kana ukaba chinhu chemunhu anotofanirwa kuchidzosera. Vakaba misoro nemapfupa ana mbuya nehanda, ana sekuru Kaguyu vese, ana Chaminuka, ana Chingaira vese vakatorwa. Tinovaziva vese vatisingapedze kutaura nemazita panapa. Imwe nyaya futi yandiri kunzwa iri kutanga kutishuka. Hanzi vazobvuma vati uyai mutore. Tichitora chii? Ngavadzose zvinhu zvedu. Panongodiwa chete vanhu vanoenda vosikunoradzwa kunzi ayo maremains evanhu vataka executa munguva yedhefirst Chimurenga ndiwo aya. Uyu ndo musoro wavava, ndo musoro wevava, aya ndo mapfupa evava. Handitika right. Kana zvapedza posainiranwa, ivo ndo vanofanirwa kutoti vatodzosa kunoko, nekuti ivo ndo vane mhosva. Vakauraya vanhu vasina mhosva. Hazvitombode mari yenyika izvozvo zvekuti hanzi paroda kutoti patosenzeswa mari yenyika yakawanda yekunotora. Aiwa vava ndo vane mhosva. Kana vakutaurirana navo kuti aiwa toda kuti tidzose, tinenge takutoti aiwa ndo inonzi admission of guilt. Saka vanofanirwa kuti vatidzosere zvinhu zvedu zvavakaba. Handiti ndo zvinhu zvingori simple chete. Nyaya dzese dziri kutaurwa panapa it's nonsense. Dzese dzandiri kunzwa dzichitaurwa musocial media, it's nonsense. Kuda kubirwa, kuda kuchinjirwa nyaya, muda kuti mudefocuswe imimi pamusoro pezvekuti muda kusunungurirwa nyika imimi. Makutanga kuudzwa nezvaana mbuya nehanda. That is another chapter iyo. Hanti muri kuzvinzwa. Inini panapa ndiriwe mubloodline yevanhu ivava vakabviswa nigirikini, vane misoro iri nigiri kumamuseum eukoko. Handiti muri kupanzwa. Saka nekuti inini ndakatadzirwa, inini ndiri kutoti ivo vakatonditadzira ivavo ngavadzose zvinhu zvavakaba, ngavadzose zvitunha zvedu kunoku. Handiti muri kupaona. And it's not nyaya yekuti tinoswera tichidiscussa panapa patichiswerera kuita mamanhingirikini kuti each and every blogger anoswera achingoposta nezvekuti hanzi mabhonzo ana mbuya nehanda. Inyaya inofanirwa kutaurwa ikoko, yobva yangotaurwa, zvinhu zvobva zvaitwa. Vanofanirwa kuti vachitaura, vanofanirwa kutaura vachiita, kwete kuita basa rekuda kutsvaga zvinyaya zvakawanda zvekuda kuti kandira muno kuti vanhu vaite basa rekuda kufokasa nezvenyaya dzimwe dzavanenge vachiunza. Tisati tapedza nyaya yekuti Zimbabwe ngaisunungurwe, tisati tapedza nyaya yekuti Mnangagwa ngavabve pachigaro. That's bullshit. Hatidi kunzwa nonsense dzisina kana nebasa rese dziri kutaurika dzese.
isusu tinoda kuti nyoka yemabhunu abudiswe mujeri, tinoda kuti Zimbabwe yedu isunungurwe, Mnangagwa ngavabve pachigaro. Ndo zvinhu zvitatu zvatinazvo isusu, kwete zvese zviri kutaurwa nevanhu izvi. Hatina kana basa nazvo. Dzitori dzimwe nyaya idzo. It's a must kuti vanhu vaya vadzose mabhonzi emadzitateguru edu adzoke kunoku. It's a must. But that is not the only thing to discuss munyika yese. Tiine nzara yatinayo iyi, hatidi kunzwa zvinhu zvisina kana nebasa resezvo. Handiti muri kuzvinzwa? Inini ndiri kutodaro inini. Ndiani anozoda kuzviti akakosha, anozviti kana kuti ani, nekuti even kana nyange yeMnangagwa wacho hakuna kana tateguru wake ariko kuBritain. Inini chaicho ndiri kutotaura panapa pandini webloodline yevanhu, one of those guys vanonzi vari vakaitwa zvinhu izvozvo. Ndiri kutochemawo kutoti aiwa mabhonzo edu ngaadzoke, tivige mabhonzo edu kumba kwedu isusu. Inini wacho chaicho ndinotenge nditoripo inini panotovigwa tateguru wangu, mabhonzo awo adzoswa kubva kuBritain. Handiti muri kuzvinzwa? Kwete zvekuti swere richitaurwa zvinhu zvisina nebasa rese zvemugotsi matsuro izvo, zvekuti vanhu vanouya nezvinyaya zvakawandisa panapa vachida kudhifokasa vanhu veZimbabwe. Toda kuti nyika isunungurwe, tibvisire ijeri mutisiyire nyika, nekuti nyika ijeri izvozvo vanhu vari kutambudzika uko. Chititaura zvematrabhabhlas nezvinhu zvemasokisi akaboka. Ndadzoka ndiri kutaura kuliend uisende yakadaro yenu. Ndadzoka ndotobudikira ndichitotaura. Vanhu hatidi vanhu vanoita basa rekuti munouya muchipiwa zvinyaya zvakasiyana siyana panapa, muchitadza kutaura kuti hatina kana basa nenyaya dzese dzamuri kutiunzira panapa. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti nyoka yemabhunu ngaabuditswe, nyika yedu ngaisunungurwe, Mnangagwa ngavabve pachigaro. Zvinhu 3 izvozvo ndo zvatakafesana nazvo, kwete dzimwe nyaya dzemugotsi matsuro dzisina kana nebasa rese. Zvakaitika, ana Gamba kwakaita nyaya dzavo, vanhu vese vakaita nyaya dzavo, vari kufoma zvimapatizi zvavo vachiita zvinhu zvavo, ndezvavo izvo. Isusu toda kuti isusu hatina kana basa nemunhu asiri pachigaro. Tingaite basa nemunhu asiri pachigaro, asiri kubvuta nyika, asina kupamba nyika. Tine basa navo, vane chii vanhu? Kana Gambako vane chii? Tine basa rechii navo? Kona munhu anoita basa rekutera ana Gambako anotopenga, kurwara njere chaiko kuti hoi. Isusu tine basa nevanhu vari kutidzvanyirira, isusu vari kuita corruption, nevanhu vari kurambira muzvigaro. Ndo vanhu vane mhosva nesu isusu. Ndapedza.